Ndiani kwanondinokera kuseni kuno? Ah. Oh, mamuka sei? Wakarara kupi? Ndatomuka sei? Ungonditi wakarara kupi? Une muto. Aiwa. Kudi ndaka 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 kudi ndakafa. Nukungu. Ndikubva kubasa. Kubasa unobviwa kuseni? Ndakarara kubasa. Uchiita kuti asaudzoka. Ah. Isha ndandakaguta nezuro iwe une problem ndikauya panapa ndikatadza kudya unondipopotera nezuro ndakanoona ndikauya panapa nemaguta andakaita ka watozozviona ndadya kugirlfriend chii no ndiri kuti like ndandakaguta nezuro ndikubasa saka ndakaona kuti ndikauya ndakaguta ndikatadza kudya sadza unozotanga kufunga kuti ndarara kugirlfriend ndandakaguta nezuro ndakatonoti ah, kumba hakungaendeke ndoda kuzodii please unoziva zvimwe zvacho unozonyanya kunditsoma matsomero aunondiita ka inini inini ndotopesa ndane stress manje unoziva kuti mukadzi wangu ndonyatsozviona kuti kumba akuuyike kana ndakaguta izvi ndandakazvigutira nezvo ndakatopesa ndarara kubasa kusango ndakatoudza kuti ah ende henyu kumba ini kwangu hakurariki kana ndikatadza kunodya sadza kumba uku hakurariki unoziva mukadzi wangu imwe tsomutsomo yacho ka ndopedza ndatozoonda ona ndikavonda ka ndiwe ndinokuudza ndakutumira kudaro izvi ndakuvata musango nekuti ndakaguta nekuti unozofunga kuti ndachiva kunhikini kumagirlfriend anodaro so unoziva kuti tsomutsomo yacho inonyanya wangu.